Mashura kaya. Mashura ei. Ah, imi hamusi kuona? Kuona chiiko naiwe? Muri kuisa kamarara kusaiti kwangu ka. Yes. Naiwe womboona kuti ndiri kutsvaira kusvika papi? Mashura kaya. Mashura ukuita sei? Ah, hakuna zvakadaro mazvinzwa. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Haibvei apa. Imi. Hakuna mwana iwe. Hakuna zvakadaro. Iwe une pamuromo mwana iwe. Hatingaiti kudaro panapa. Iwe usiona kuti ndiri kutsvaira panze pane marara. Marara muchitsvairira kuyadhi kwangu here? Iwe ndiri kutsvaira pesa usiona tsvina iri payadhi apa here? Muri kutsvairira kuyadhi kwangu uku. Hamuzive kunoenda marara. Une yadhi here iwe? Marara. Yadhi. Eh? Une yadhi panapa? Ah. Wechiudzawo mukadzi wako kuti atsvaire kunze kweyadhi. Ah. Munomuudza ka imimi? Une pamuromo iwe kuti pamba pako. Ah, muri kuti pamba apa hapasi pangu apa? Pamba pevabereki. Vabereki munoda kundinyorera apa kuti vabereki. Hai bvapo waita sezvinonzi wakaaplaya kuti vabereki vako vafe. Ah, hey, makubva mataurisa here vanhu vachinzwa? Taurisa kukuita sei kana pari pevabereki ndipavabereki. Ah, taurirai pasi mhani. Hai bva. Ndiri kuti inini ka vabereki havapo apa ndini ndalandlord apa. Hai bva apa. Ah, kumunotaura. Hatibvire apo ndinoda kutsvaira apo tibvire apa. Munoda kutsvaira pese here nekuno kana kuti munoda kutsvaira penyu? Iwe ziva kuti ndinokuda kutsvaira chete. Zvokuti penyu kana pako hazvinei newe. Hauzivi pane muganhu nepanotangira muganhu. Ko munotaura ka kuti ndichazotsvaira ka? Ndichazotsvaira ndichiudzani? Ah. Hona yarinyari. Ndanga ndisina kuziva. Ah, bva apa. Munyatsotsvaira ka ipapa ndiri kuuya ndichitarisa. Hayi bvapo chitsvaira iwewe. Ah. Chitsvaira. Ko naimi? Naiwe ukuita sei? Ha? Ko ko makutoti ini nditsvaire manje. Hazvinei neni izvozvo tsvaira nekuti ndozvawada. Ah, manje ndiri kumadzosera ikoko. Dzosera hamenoko. Imi kai. Hama yangu Maketi. Vachibwidi. Unosimba here shamwari? Hayi ndakasimba ini. Ha? Ah, ida kuzooneka wadai. Ndiripo. Mazuva ese ndinogara kuuya pano ndichikutsvaka kuti ndikuone. But ndinotenda Mwari nhasi ndakuona. Mamwe mazuva ndinenge ndiripo, mamwe mazuva panenge pane adzimai, mamwe mazuva panenge pane vana. Iwe, nhau dzakadai hadzisi dzokuti tinopinza madzimai. Ndedzedu isu varume vega. Kwakanaka. Hama yangu, ndanga ndichikumbirawo 5 dollars chete. Oh. 5 dollars vachibwidi. Hongu, ndiri kuda kuti ndibe mazepe mabhiso mari yake. Ndanetseka. Gare gare gukukuku ndipe mari yangu. Gare gare gukukuku ndipe mari yangu. Ndofunga ungandibatsirawo ipapo hama yangu. Inini ndikubetsere kunobhadhara chimwe chikwereti. Ini ndozotangawo kuti gugugu kwauri zvekare. Kwete, ndinokuvimbisa kuti ukandipa ndinozokupa mari yako nokukasika. Machibwidi. Mune chokwadi nazvo izvi? Oh, Mwari angatipupurira ipapo. Munodzora rini? Vhiki inouya. Ndinokupa mari yako. Ndiyo profit yangu, ndiyo mari inohodha muno. Ichokwadi hama yangu. Bva zvakanaka, ndinokupai. Asi paida witness apa. Unofungidzira kuti ndingatadza kukupa wandibatsira kudai? Ah, bva zvakanaka zvazvo chibu. Mhm. Ndinokupa, enda unobhadhara. Asi handidi kukuteera. Maiwe, maiwe. Hama yangu, makede. Ndozvinoreva ushamwari. Ini handichagari. Chirega ndimhanye. Ndinopa mazepe mabiso mari yake. Ah, zvakanaka iyi. Waita basa. Handidi kuzokuteerai vaChibwira. Aiwa. Zvakadii ambuya? Aiwa ndakasimba. Nditsvaga fertilizer yakachipa. $5. Hakusi kudhura here? Oh, ndopaka yakachipa ka. Oh. Iwe, sina nemango idzi mani. Kubva kwese uchingodya mango. Nezvo zvinonyadzisa. Iwe, iwe, kwatiri kuenda kune muti wemango. Uchasvika uchidya ziperi. Saka isusu tichadzoka ndikatimbofamba chitenga chi zvimwe zvinhu nekuti inotiremera mukufamba. Handiti zvakanaka musatengesera mumwe handeiwe uri kudya wakawanda muzukuru. Naiwe, ko uri kuita ipapo? Ah, mamuka sei kumaIslanders? Ndati uri kuita ipapo? Ndakagara zvo. Wakagara pajuraho pangu? Eh, ipapo pajuraho. Mune une mashure here? Sakunzwa kuti vabereki vako vakatadza kuisa juraho, wouya wosvikogara pajuraho pangu ipapa? Ima musi kuona kuti kumba kwedu ndeuku, ndakagarawo pajuraho redu. Pajuraho renyu? Hongu. Makavaka juraho imi? Ah. Ndoda kurova. Ana umutisire mari yemuriwo, ndipe mari yemuriwo. Oo, ndakanganosiya mari yemuriwo. Mune zvona ndichitogaya waiziya. Oh. Achapa. Mabhondi iyayo. Ndikupa kani chiko? Ndemadomasi. Eh, tenga madomasi. Apa mama matenga mazai, ndikuya Nhasi nemazondo. namazai futi nezuro takadya. Aiwa, ndikuya nemazondo. Alright. Inini ndiri kudzoka mai manje, mina ndimborova chirawa handitika. Oh, nezuro pe makati muchanditengera machips. Ah, iwe iwe iwe, dzikama, ndiri kukugira, Siskill. ndiri kugira ndozvisa bhebhe, ndozvisa. Ndiri kugira ndizvi. Don't worry mfana wangu. Bye bye. Baboto, Yese mfana wangu. murise, dzurisa yatwa da kutenga. Ndinanga mafex. Ha mfana, uri right right here? Eh, ungandidzurusira tsonda mafirecracker? Eh, kandida kutotenga. Hausiti mafirecracker anowanikwa kumusika? Ndati kupi? Uri right right here mfana? Eh, ndito right. Hande kumusika. Ha. Mfana. Ah, dai magara mataura. Ah, mfana, ungandidzurusira tsonda mafirecracker? Ndodzokera uku futi. Ah, imimi ka. Baba makadi? Tiripo, makadii? Uri kuti mhanyira zvaita sei? Ndaona kunge mamukuchitsvaga fertilizer, mukuda yakawanda sei? Tikutsvaga fertilizer, tataiwana kaisi fertilizer. Ipo paya paya pana ambuya va. Yangu yakachipa. Mudai mari. Mamune mari. Ndokuchipisirai, ndokuchipisirai, ndokuchipisirai. Yakachipa. Yako yakachipa zvikaita sei? Nekuti tikuda 5 magaba. Yangu ndine $5. Hai, $5 inenge yakawanda zvekuti. Une $5 yakawanda. Ah, inenge yakawanda. Muri kuda yakawanda semi. Top D zvese ndinayo, muri kuda yakaita semi. Aiwa ndikuda B. Unzai mari yacho. Iwe. Pasina zvine here we? Ah. Aiwa handisiri. Vanhu vanofanana iwe muzukuru. Vanhu vanofanana. Aiwa. Mari mari ndezvekupa wadzoka nekulife. Aiwa ko mukazondi. Eh, ko ubye ndokupa ipapo. Aiwa ndipei mari. Aiwa chienda. Aiwa Chienda ndokupa ndokupa mari. Aka chienda. Aka. Enda. Ndo zvinoitwa mufana wangu eh. Ndozvazvinoita kwete ndidzurisa tswanda mufana wangu uchida mafa. Imi mukandipopotera la. Haiwa bho mufana wangu. Iwe, mfana. Uri right here? Ndiri left. Ah. Ndokuti kudiko? Mutaura neni? Ndikutaura newe. Ndikutaura newe. Taura tinzi. Ko murume anonzi Mazepe unomuziva here? Eh, ndavaona. Nguva iyoyo. Ndaona makuseniseni vachibuda. Vaenda newo. Ah, une chokwadi nemashoko ako iwe? Kwenda kunyeperera. Iwe, ndapinda apa manje manje. Handina kuona, ndakubuda ndakuona. Zvinoreva kuti wanga uchingori papa. Inda ndiripo. Wanga uri papa? Eh. Unofanira kugara wakapfeka hembe mfaneni. Aiwa. Handi mimi mapfuuri apa ndikakona muchienda uko. Handamhoresa vanhu. Ndakusiya muchipinda muchibuda. Ah. Sawa mamutide. Mazepe ndine mari yake andachida kuti ndimupe. Imbori mari. I5 dollars. Ah, tipei. Ndiri muzukuru wawo ini. Ichokwadi uri muzukuru wawo here? Wandikakunyeperei. Uyotore. Munatofambirwa futi. Iwe, uri mwana wakaita sei? Chana chitoko-toko chakaita sei chinoda kumisidzana nei? Handi muda ndimuda kubatsirwa. Ini. Ndinoda kupa sekuru vako mari yokuti udye dumbu rako rigute. Haina kureva guta kani. Eh, chivatore. Vanhu vuru munonetsa. Ya, iwe, iwe usibata usada kurova pano. Muchindurere. Ndogara pasi. Ndachikutsvaga kwese kwawanga uri wamboendepiko? Ndandigere pano zvangu. Ya. Ndoda kukutuma kumusika uko. Pane zvandoda kukutuma kuti umbonotenga pamusika pababata wapo. Wazvinzwa ka? Ndazvinzwa mai. Eh. Unotenga madomasi edhola nemapotatoes edhola. Wazvinzwa zvandareva? Ndazvinzwa mai. Ndati kudi? Mati madomasi edhola nemabhattanut edhola. Nemapotatoes. Madomasi edhola nemapotatoes edhola. Wazvinzwa? Regai nditore juzi rangu mumba. Ah, juzi reiko kuri kupisa kudai? Ah, enda nekukurumidza ndakakumirira izvi. Chirefu. Ndiwe here cheva? Iwe. Ada. Nhasi mvura inonaya. Haingamborega wena. Ah. Kurova kunge mazai eh, adhimba. Unokoziva January. Eh? Kufuraya mupurwa January. Saka haana kana mawani. Hausadaro iwe. Ah, wagarika. Eh, Iwe. Iwe. Ndashaya kuti chii chambondiita kuti ndiuye nekanzira kanaka. Aiwa, wadongorera. Wadongorera. Wana ndebvu kuchena kudai sora zviri kufaya ka. Munhu kwana nendebvu dzewaiti bvudzi riri black. Watova madzibaba kayo. Naimi. Wadongorera. Wadongorera. Chinzwa kasawira. Iwewe manje neni. Padena apa. Umbonoona kumba. Mbomira ka. Ndamborova ma ma rounds. Ah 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 ah. Sawira. After such a long time ka. Aiwa tofanira kumboti. Eh, ande padeni. Unoona padeni pangu. Manje dzana ndambodai dai. Aiwa, aiwa iwe uri sawira wangu. Uya kunoku, uya kunoku shamwari. Kwauri handirambi. Aiwa, ande, ande unoona pamba. But inzwazve. Ko izvi zvakatozoramba kuita. Ah ah ah. Kanganisa pose yangu. Kundopogara kure. Ipo papa. Ipapa. Uya. Ah, baba tawa baba tawa. Ndiye mfana wangu. Ah, mamuka sei? Ndiri bho mfana. Batawa. Eh. Ndatumwa na sekuru wangu Mazepo. Kwanje chiko mfana? Ivo vati vaenda kubhengi saka vati hanzi mundipe madomasi nemapotatoes Alright. nepeki remazepe nemafireworks aya. Hausi kunyepera mfana wangu. Handisi kunyepa. Bozi inini ndowanzoshanda nemakastoma manyama saka. Ah, munopiwa. Vakazondiita bho manje. Munopiwa. Ndovaita, ndovaita. Ndara mndara. Saka vati vari kudzoka nguva yekubva kubhengi. Handisi kuziva vangondituma. Saka alright rega nditore mauya acho. But mahwani mfana wangu kana ndikazozvishaya. Bozi inini ndovata rafu. Ah, kana. Handiti? Wachai. Vaita. Ndara mndara. O mfana wangu. Churu. Ma, Ndezvani izvi? ndezvangu. Iwe, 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 iwe. Kitawe unondipindura chii papa? Ah, muda kupindura kuti chii? Iwe, ah, iwe, iwe. Landlord, chirefu. Eh? Sha, uchurinditsana nemageto diko aneri. Aita sei kumfana here? Aiwa, mari aiwana kupi? Unza kuno. Ah, iwe. Chiko. Iwe. Chiko. Unza kuno. unenge ndurani Unza kuno. Chiko, mukuvhura futi here? Ewa. Une zera nemabhisiketi. Ndenye. Usadaro mwana sha. Wati chii wewe? Ndenye. Usadaro landlord. Iwe wambonge wati chii? Udariko mwana shamwari. Mudzore mabhisiketi ake. Kudya muchida kudai ndienye. Nzorera mabhisiketi ake shimana. But Mama mavhura kumabhisiketi angu ndienye. Iwe. Unyatsoziva kuti kutaura nani? Eh, ndikuziye. Anodarire anodarire nai. Amemi futi mimi Aiwa ini ndangotora mbichana. Muchitombotora. Na shut up. Sa une problem ndaona, ndakuona. Une problem. Chienda. Akunaka ivi mfana wangu, don't worry. Ah, don't worry, don't worry. Munoyi mari yekundipa ndotenga mamwe zve. Madiki wani. Ndiye uyu uyu. Handi uyu muchitore. Ah, shut up taura nani akuru zvakanaka mani. Aiwa, muteni zvakanaka muchindidyira. Handi iwe. Mudai, munonyepa. Chi. Katoti ndaro. Yezvenyu. Mbona kumabhisiketi ayo? Eh. Anenge kaiswa. Chi. Eh? Chi mumajarini. Ah, what is here? Kutsake. Ah, mfana wangu. Iwe. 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 Exclusive music. Oh, apa uri kubva kupi? Apa ndiri kubva kumusha. Awe ndeve nemuzukuru wangu. Mazepi usatitira mafani. Uyu kakadhura. Aiwa, wakuwedzera zvegumi pazana. Gumi pazana uri Pane kaya kaya kakutanga kaya kamukomana kaya kaya kakambotiza kaya kaya wakatanga kuuya nako. Kozoti aka kari kunetsa mazuva anaya. Wowedzerazve uyu. Ah, iwe. Zvine basa reko izvozvo. Yeah, no, true. Ai basa. Zvisinei hazvo chii chawakatakura ichi? Ichi fertilizer. Oh, Eh. watogona. Apo wagona. Iyi fertilizer ipi yacho? D. D. Ah, Mwari wandinzwa. Handiti unoona zvimuriwo zvange izvi. Eh. Kutsvukuruka kwazvaita. Eh. Umbotondipa. Ah, ndikupi? Ah. Ah, ndokupire. Ndikupi. Ndokupire. Hayo ndiye ndinotora. Waite. Eh? Nongoitira ndega. Ah. Ko zvinonetse. Nongokupa kapu. Kapu iyo yakawanda kudai. Ah, inokuwanda. Nozvunza zvakawanda kai. Hazvigoni. Ah. Ndinotora zvisinei hazvo. Muzukuru unofara here? Ah, ndifane madiwo gogo. Sekuru. Ah, ndo gogo ka. Ah, watanga. Watanga. Handambokuudza. Usiye muromo wako wewe. Idzo nhumbu dzako dzaunotuta uchiya nadzo muno kuti tichakunzwira mangwana. Akuona kuwirirana kakambuka kuti ndigogo. Naiwe Juru, zvinhu zvauri kudya izvo zvawana kupi izvi? Kuti zvinotenga. Mari yotengesa zvinhu zvawaiwana kupiwe? He. Miedzo ndeye ndisingade. Handina shandiro. Inoshandirwa? Eh. Naiwe Juru, zera rako iroro unoita basa reiwe? Inini ndinozvishandira inini. Inini. Unoshandei zera rako iroro Juru? Aya. Ndorasa marara. Ndotengesa vakadzi vanhu. Juruka, Juruka, haisi mari yembi yako here? Imimi. Manzwana noti ndinagogo wangu. Iwe unoiwanepi zera rako iri? Handinoshandirwe. Juruka iwe. Eh. Ndikangonzwa chinzomba kwenyu kwashaikwa mari chete. Eh. Ndinoudza mbuya kuti ndiwo ndaona uchidya mudya. Imimi chichakunetsa imimi. Ndozvaitwa futi nemurume wenyu. Ndapotsa ndamurova nedombo. Uchimuroverei? Awandona ndiri kubva patakishop. Kuti vu. Adya. Ndakasahwire neziheti ka. Ini ndozvishandira, ndozvidyira mwana wambinga. Oh, mwana wembinga. He, nemari yambuya yekuba iyoyi. Ina ndamboba mari ndikukushungurudza. Iwe mwana iwe ka iwe. Iwe ka iwe. Oh, rega ndiende zvangu. Wangu wasakura narini? Ah, ndikisa ndikisa vela zakai mu management wangu. Anofara. Anofara na. Ai ndatotiwo regai nditomhanya izvezvi. Yu, neiwe Ndikuita uko kakunotimba. wadii kundikumbira hangu ndine kapadza kadiki diki. Aiwa ndikuita faster faster. Kadiki ka ka. Kudedza ka. Ah, ndatouya ini. Watouya? Eh, ah ndatoti regai nditore chipepa undo ndinokorera zvifertilizer zviya nditoraisa muriwo. Unoda chipepa? Eh. Garesera. Ah, ungondipawo kamakapu maviri nei mazepi. Nayi. Kapepa keshuga. Nokuda kapu mbiri chete. Fertilizer inotengwa shamwari. Ah, Vanongotamira isusu. Ukuya nenyope. Ah, nyepuwe ipo. Iye kama ninyepu kwa Harare. Nemadiro unoiita iwo nyope. Aiwa, ndoida kana kana iwe waiti. Ah, watadza kungotana-tanawo munhurume. Wagona zviya. Ndatoita chidiki dei ndauya nechikuru. Apa ndina kapu ndongo Ah, ita neruoko, ruoko, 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 ruoko. ane ma Ah. Chizvi. Ikunokora kani mazepi wisdom. Iwe. Ha. Ah, iwe. Izvo zvemazuva ano. Fertilizer rudziki. Izvo zvemazuva ano zvakaita. Wadhurwa mazepi. Ijeje. Ijeje ri mazepi. Ndosaseka wadhurwa. Kudhurwa mese muzukuru nasekuru. Ugorere mukadzi iye musikana iye. Hakuna kuti mukadzi kana kamwana kadoko vanongodhura. Ijeje ri mazepi. Zvanomozviita. Watadza kutarisa here nei mazepi? Aiwa, ijecha. Ino fertilizer yakadaro kwaiorepi? Ivhu iri. Kadhura. Waitenga kupi? Kadhura muzukuru yakuno. Iwe newe wapoitenga papi kuyo? Mbare. Ukatenga fertilizer mubare wambozvidzwa kupiyo? Ah, yanga ichitengeswa. Ah, naiwe munhu ari pede neZFC. Ah, ndafunga kuti uko zvayakachipa. Aiwa, yakachipa ndeipi? Mazambingana. Eh. Uno uno shura iri. Iwe watadza kutarisa wangu muzukuru. Watadza kutarisa wewe. Oh, oh. Oh. Fertilizer yakati atoma. Fertilizer. Madhura, fertilizer yaniko. Ziyo fertilizer kani. Fertilizer inonhuwira. Mukuita neruzero. Haisi Iwe fertilizer. mangaiswa shanga mbiri mbiri idzi dzaunoona idzi zhinji ivhu iri. Munenge mune Aiwa chodzoka. Saka wangoda fertilizer chete. Uya kuno nani? Uya kuno unzwe. Murume mukuru anodhurwa zvakapusa. Uya kuno. Aiwa, ndichazouya. Aiwa chienda. Ungachingoda fertilizer yako. But sister, mamboonere kamufesi kareke panext paLand Rover. Kapeko kamfana kajuwa ndikakasvika mezi. Ehe, zvandikabuka ndikutaura. Bhaisana wakawatisa Kusa. Ndakukadzisa kuti what is ghetto. Tichasangana edu maraundi. Vaiziya. But sister, masasa munozombowanza aya nezvami muchirova. Ah, nomuona zvimwe zvinonaka. Hamumbondipowo Mfana usapuse maniwo chii chakadaro. Chimboita zvemabhuku sha wazokura kusvika palevel rangu vauzotanga kuita madhira. Izvezvi izvi chimboenda unonyora homework chii chakadaro icho. Tidambotestawo kuti zvinonaka here. Aiwa wakupusa mufana wangu. Munodaro ari masweets mechingoti imo. Iwe wakuda demo manje. Aiwa. Eh, vanhu motanga wadzidza wokura kusvika palevel rangu. Zviriko, nyimai, chaonawo zvedu. Chimwe chimhoni pa Dzikapa pare iwe. Dzikapa unoziva kuti iwe une hombe dzako dzawakavhura uziya. Dzipi? Chiche chiitika unoenda unokwereta musika nezita remudhara paseri apa chii chakadaro. Eh? Uri kubira momzi mari ka iwe. Aiwa, sister, ndozviitira zvinhu zvangu. Unozviitira chii chacho iwe unoda kunditaurira. Ita basa rekukwereta uchibira momzi mari yavo woenda unoita unoita musika uchiita. Ndambobvunza vari mumba kuti ndaubira, ndambovabira. Hakuna iwe usaite usabhaize futi waiziya. Usakweretere mazita evanhu unokweretera mazepe uko unonetsana nemomzi edu panapa chii chakadaro ichocho. Kana chauri kushaya inga uri muchikoro uri kungoenda wani mabhuku tongotenga zvese tiri kungoita wani saka chii chakadaro. Ramupano iwe wakutondibhowa chimboenda unonditorera vhati mudii. Ndanotora vhati. Zviriko. Iwe usagunun'une mhani famba wanyarara I'm a elder. Chii chakadaro ichocho. Panapa pese panapa pese panapa vanotoziva kuti ndini landlord pese apa Papa ndepako. Uya kuno pangu ndepapa. Uya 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 Ah, sawira komana. kungosvika panapa ka haunoki. Pinda. Yes. Pinda. Ndokwana here? Ah, ukadaro here. Pinda. Pinda sawira pinda pese ndepapa. Wewe, sikanzi yako. Unoona chii sawira? Eh, this is the house yandakavaka muno mubudiriro. That's good. Eh, that's good. I'm now the real landlord. Well done. Well done. Ona manje. Hey. Ah, ya ya ya. Saka zvatiri kuda kuita manje. Aiwa, ah, uona kunze chete. Ngatipinde mukati. Ngatipinde mumba. Unoona mumba manje. Aiwa. Inzwa unze manje. Ndikukanganwa kuti panduka ndiri kumhanyira. Oh. Saka zvandaona pamba ka. Sawira utadza kungoti gumbo rimwe chete zvaro. Aiwa, rega ndikotenga kuti dha. Patiri dha ndofana nepanapa. Unokofana kugadzira, unokofana kugadzira ka. Makuru wani. Oh, wati uri kudzoka nekuno kuzveshuwa. Dzoka dangoti mhanya ngosaka nemuntu okomba masina ake nevandadzoka tobva taronga plan iyi. Ah, sawira wandirwadzisa apa. Don't worry. Zvichiri zvegere. Eh? Unoona sei? Ah, usakuwara. Usakuwara. Eh, haurani sawira. Ufambe zvakanaka. Eh, eh, eh. Atsurai. Inga mune nyama. Ya, nyama irimo makore. Mune type. Ya, Kubva type yese kuzvihururu, iripo. nzondora, zvese. Ya, zvese zviripo makore. Nemukaka nemukaka baba. Nemukaka nemukaka nemapoloni nemapoloni zvese. Ah, inga uri kufamba nebusiness mo. Aiwa, ndo yacho makorowani. Kaduri. Ukanzwa ndakutuma kuti inotenga usavi. Ipapa apa paCliff Meats ndopaunouya. Unongonanga uchimhanya. Uya wotenga nyama pano. Yese yaunoda inowanikwa ndi. Ya, yese yamunoda inowanika asi ha poko manje ha muno maiwaniki manje. Poko hamuna. Ya, poko hamuna. Apa ndo yandinofarira manje. But ndoziva kuti unoiwana. Ndinoiwana, eh. Eh, Asi ndoziva pamberi kuti papa, unoiwana. ha, Unoiwana. mangwana chaiyi. Asi yese imwe iripo kapa. Zvese zviripo manga matitoita seko nhasi. Ah. Daniel nhasi ndaida kungosavheya chete. Kuona kuti Ona, pane nyama ona. yakaita sei pano ndikuona kuti nyama iripo zveshuwa. Aiwa, ha nyama iripo makorowani yese Eh. zvayo. Yamunoda yese, type yese, nyama yese. Pane type yese. Type yese. Ah, Cliff wakarongeka. Aiwa, ndizvozvo. Wakarongeka. Try, try kuti zvese zvibude, zvese zviripo. Uchapedza magirazi evanhu iwe. Unondiparira mani ipapa mani. Uri kudongorera chii? Uri kutora here? Handi unopuhwa neuyu wotenga wobhadhara. Mfana wangu. Yeah. Ndewa ndinenge ndichituma pano. Iwe. Ndikakutuma ndinenge ndisina kukutuma kumbeva. Ndinenge ndakutuma panyama iyi yauri kuona umu. Uri kuzvinzwa? Cliff. Yeah. Ah, ndaona zvamunofarira. Maona zvamunofarira ndizvo. Ah, ndazviona. Yeah. Nhasi ndandangouya chete kuzosavheya. Kuzomboona Nokuratidza muzukuru uyu Nokuratidza muzukuru kunotengwa chi kunotengwa muriwo. kunotengwa muriwo. Yeah, zvishuwa. Saka unondiziva. Unondiziva, aya ndokuziva Eh, sekuru. unondiziva. Unogona kutuma muzukuru. Exactly. Eh. eh. Panotengeswa nyama ndipapo especially muzukuru zvandanoziva kudai so. Eh, eh. Aiwa nyama yakanaka ndichamuisira. Saka unouya pano. Yeah. Eh, eh, ukoshokosho huripo. Waona? Maspice spice. Maspice spice. Unotenga zvekare. muriwo. Eh, eh. Aiwa zvese zviripo. Ukaona achipfuura unomudeedza haana kukwana. Alright. Eh. Anogona Yeah, kupfuura kuenda anogona kuro. kupfuurira, Nokuti uya yeah. kuno hauna Unotumwa kutumwa nasekuru. usavereyo. Yeah. Anokuya achitenga. Ya, ndichamubvunza sekuru sekudaro sekureva kwamaita. Anditika. Eh. Eh. Saka isusu hatichagari. Alright Eh, aiwa. rega tiende ndomutuma manheru anayo kuzotenga Alright aiwa. kana sausage. Alright sekuru. Ah, muzukuru usandinyadzisa. Awepera ngoizombeva umu. Ngotaura Kana neni ndariona ndindatenga kuriona. Iwe. Ona iye mutsuku iwe mutsuku iwe uri mutema. Akadani munhu mutsuku uri Iwe wakapfeka chikabanga ini ndakapfeka trouser. Saka anoda ini. Chikabanga chine ne zvatiri kutaura. Aiwa mira ndisvike. Aiwa, rega ndiende ini. Aiwa mira iwe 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 mira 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 ndinomutora. Nhai varume imi imi. Muri kutaura nezvangu here kana kuti? Neni. Ndati muri kutaura nezvangu here kana kuti? Hausi mukadzi. Ndiri mukadzi. Saka mama mati imi seka musinganyari imi varume imi. Inda musina kukwana. Eh? Hamuna vakadzi kudzimba dzenyu. Wakavaone. Eh? Saka sei musina? Ndosaka musina vakadzi nekuti hamuna kukwana muri mbwa dzevanhu mazvinzwa. Naimi. Muri mbwa. Ko chiiko naimi? Chii? Ivo varume vasina kukwana. Tarisai, honai. Hanzi? Honai kani. Varume. Uyu ari kuti ndewangu, uyu ari kuti ndewangu. Kuti Ah. Hey! Ah, Hamunyari hamunyari vakadzi varume vakuru. Yes. Deta tichidai tananga iwe zvinewe muchembere. Ndinodiyo. Ndingadeipo muri imimi. Mutsuku wakaita sei? Hamunyari. Hatibvireipo. Ah, hamunyari. Ungati chibhurugwa chitema chisingabviswi pamuviri. Yaibvepa chitema chisingabviswi pamuviri. Hamunyari. Unokuda ndiyani? Honai zvarinoita. Yuwi yuwi. Neimi. Ah, Zviri munzvimbo muno. Ii, ah, zvakaoma. Kusanyara. Varume vakuru vanhu vasina basa. Imi. Ava varume ava mukati havashandiswi. Ah, ko machena andazopinda akakamona kana so Ah, wangu Ha! Chiboribatisa basangana nechi. Vanhu vanonzi vanhu vachihelele. Ah, ndavhura hombe. Chondibatise kana Ndavhura hombe. ichipasa. Ah, nhasi ndavhura hombe chamama. Monazi vaipi handida kuzoti ndobaya mbilezi. Pai pai pane imwe mhomzi yandoita yandotamba nayo kusaidi mbilezi kunoita zvekutengesa tengesa fertilizer. Saka ini ndati ndichisvika pa tiri kuona pane mamwe mafesi tu mumwe mudhara nekamwe katsaga kachiita kunga rinenge rubva urutsani here. Ndobva ndamira vapasaidi ndikuona vari kubvunza fertilizer ndofunga ndakati timire asi ne mari yakashota here rine mari yakaita sei ozati he ndakasitika zvangu ndakachikakona saka ndaona vaakubva ndobva ndakuti pane kamwe kasisirani kepakona kuona iwe imbondipa aproni yako 2 minutes ndingosunga pane zvetiri kuitika ndoyani chikupa pese ndobva andipa paipa aproni ini Wakatonanganisa ndakatonanga zvinhu. pa mafia mafia ko wagwani wagwani ndakuonai kachi muri pafertilizer apo mune mari ini ndototengeswa chi Otengesawo fertilizer. Waiziya. Paya. Zikanzi ha fertilizer tiri kutoida. Mune yakaita se ndikati hai nini yangu ndotangira pa 5 dollars but inenge yakawanda. Yes. Kanzi saka iyoyo chienda unotora ye 5 dollars yacho. Ndikati ko mari zikanzi tanga wanotora fertilizer wobva waita se tokugivha mari yavo. Ah, Wakatovarova here? Ndakavarova nevhai mwari unoziva. Ndakatonanga. Fila saga rangu nemajecha mama. Varova here? Saka rega tiri mhokasvutunura. Ndine bhegi. Aiwa bhegi. Saka ravati ngatimwe wawa. sevenera. Wangu. Kwauna mogwe. Mogo nayo. Nhasi nhasi ndiri Richard. Wozodei. Aiwa nhasi ndine bhegi. Ndavavhara kuvatengesera majecha. Achebharanzi. Angangotengeserwa chinhu haavhure. Otobaya. Ndo madhiri acho sha. Mabharanzi sha. Ah, zviriko wangu zviriko ha but wakapenga ye watovhara vanhu mangwanani akadai so kari kemakuseni wakatonovarovavhara wakaisa bhegi apo ye wakapenga ubva watega nditsvage chisisi Kwewe uri wangu mogachiramboba kanzi. Aiwa unza kuti Asi wamboita se uyambotote. Zvakadaro manje. Inini Wakutovharwa, iwe ndovavhara vanhu dorumwe vakuvhara. unochika tatomboenda tambonotsvaga kana chiyamba kana ngoma idorera zvisikana kumbondidhaka imboziva. Takawapedza tobva tatirimwe tikutoda kana kari kakreti tobva tati futi Usambotya. Aiziya eh. Maswera sei mbuya Juri? Ah, taswera sera sei? Taswera. Makuda mbogocha chibage? Ah, ndakuda mbochigocha. But chiri fresh. Ah, chiri fresh ichi. Chiri fresh chakanaka. Asi nhai mbuya Juri. Mambopa Juru mari? Mari? Eh. Ah, nhasi handinambomupa mari. Musi ndamuona uko achidya mazepi, mabhisvo nedrink. Oh. Akaita kuunganidza pamberi pake kudai. Oh. Ah, nhasi handinambomupa mari ini. Munhu anongoita zvimabasa zvake. Pamwe pane paaruvira akaiwana. Ah, ndangoti ndibvunze because vana ava anogona kunge aba mari because zvinhu zvaanga achidya ka. Eh, Handina mbokutsikana nazvo. Ah, ini muzukuru wangu haadaro, Juru haadaro. Eh. Ah, asati ambondibira uyo. Kana umbonzwa kwaakaba handina. Ah, kana madaro zvenyu. Zvino inini chiregai ndipfuure ini zvamama musati magocha kachibage. Ah, handisati mirira kachinoibva. Achoibva nguva iyi. Ah, zvinombotana here abhebha marasha. Ah, munozotuma kana Juru nacho. Eh, ah, ndichamubvunza kana ndabva kunoku kuti chiba ndikiri iyo mari iyo anenge aiwana kupi. Alright. Eh, Ndakuti handichamubvunza. ndikuudzei hangu ndafunga kuti zvimwe mabirwa. Ah, maita basa. Ah, ndina chandaona chabiwa ini. Alright. Eh. Hey. Hallo. Hallo. Asikana. Asikana, taura neni. Sorry, sorry, sorry. Fidza. Ati. Isikani Fidza. Ah, ah, usaite uka uchindibata. Arusha, kuti akufananidze wena. Uri sei zvako neiwe? Ngo zvangu. Usiko kumba kwenyu? Ha, tiriko. Kuzofananidza, kuzofananidza ndikati umu ndomuziva. Ah, long time Sauri zveshuwa. kuita sei zvako? Runako rwako nekakutsvuka kako nanhasi asi zvapera. Watanga Fidza, zvipere wakaita sepere. Unotopengawo zvako iwe Fidza. Unoziva kuti kutaura chokwadi. Alright. Saka uri kuita yako Hapana, ndiri kutoenda zvangu kumba. kumba. Wakazororwa. Ndakaroorwa ini Fidza. Ah, ehe hazvo but ah, zvikuramba kubuda. Chiri kuramba kubuda. Ndiyo uri type yangu chaizvo. Fidzaita mushe iwewe. Ndakaroorwa. Tinosangana nemurume wangu apa uchitaura zvisina basa izvo zvakuti. But ndibaba munini ka. Aibvapa. But ndaingorwadziwa. Tsamba yandakanyora iye hauna kupindura sha. But still ndingoripo zvandiri. Eh, haungoripo hako asi ndakaroorwa. Ah, all right. Zvisine hazvo. But ah, Aiwa.